And Boris. Yes. Who's going to say? Bo. Greendale. That's a Greendale. It's a full story. I'm sick answer. The man bricks. Yeah, full story by Kater. You pick up your getting a weekend. Jaguar. How good is here? That's why it is now Batika Christmas. Yes, I. Oh, that's the number deal. Tuma road runner twakaenda kutokona togiriwa pane tuma road runner wobo mufiriji mune zvimachikeni waiziya kugiriwa chichikeni chekunonike ndakarova kweyedu tairova mangwana yakapiwa inini nagava iri mukicheni inenge siri kutombofidwa ndakasidirira mvura iurai vanobva vaitinyaka saka mukudaro ndine hondo makusha zvemukati yosiwa musoro wacho uripo makumbo acho aripo kuisirwa burera burera chi apa ijongwe kara rakapiwa nekaunga mutsipa keredhi apa takapiwa nani gava uchikurememba takapiwa namaiguru kaka takapiwa ukungani 2 dzimwe takapiwa 2 yangu neyawo apa kanga rike black sokuti wakakapiwa yakako usikazive kwakabva ukanje zvofamba neuku zvaigara kuotera satitarisira kuti muchanorara kumba kwanosenzesa mahotelu kupi ikokupi pote brand new hotel urikuona zvinoitika mamisheni anosiyana tafambirei tiite nezvei nguva yakaita sei papressure ipapo taenda kubhora sitotamba bhora kumboita achitamba wakaneti saka nezvataita edu zvimwe zvese zvazviri kusaida taingoda uresta tomuka makuseni tichiita madhiri edu atatafambira tozonakidzwa after unfortunately
kana ndingati unfortunately takakurumidzisa kupedza zvataita zvacho tatangoona kuti pachine time yakanaka kuti togona kuzononakirwa takuharara hatina kuzorara second night kwakuti tangotsoka kuharara. I'm calling you to come here, my friend. But Sabati usaze chikuno chako up. kurasta mukwata tumabhiya kwenyu vetu kunoti mabhiya tochivheti kumadhayala madhayala anzimira madhayala Greendale. but anyways ndakatukwa nhasi anonzani Samson Hansi. ndakapfeka dish towel dish towel Shit. apa sheti yangu ibhebheri unodhura sterek ndo bhebheri yayo inako ndakapfeka dish towel manje ndakapfeka jira redish towel ndangoita kuti vangozivisa ijira redish towel Samson kandiwo unozivisa plus asati amboya kumadhayala